Ndine kwa treni mafoni. Inini kubanchi tangu nyaya chipinda muDare muno. Anambobva ndakapinda na Washington Pedani. Washington Pedani ane 2 years after. Ende mai varumira bati vazipa munda Owen Mazoni. Ndakatomirira pana Owen Mazoni. Iye ane zvekutaura ndakutokana. Izwa. Ndakatumwa muno. Ndakatumwa muno but anabva ndakapinda muDare. Izwa. Izvo yakapinda muno. Wakapindwa naye muDare ndiani? Ndakapinda namai apa. Saka siye musi wacho usina kutaura namai wasi wasapose kuona. Ndakataura nawo muzvi kwapa. Aiwa, saka iwo zvaunoita ka. The decision iripo yakapiwa remains effective. Iwo kana inzwa kana ine ma-issues nenyaya iyoyo appeal against the decision. Then saita. Inini ndine munda wangu inini. Izwa shamwari. Iwewe kana uri kuti munhu hasi anofanira kunge akamira pa. Handizvo. Iwewe chiita appeal against decision ndakapenga. Handizvo. Then osaita kuti munhu akamira munyaya handi munhu aifanira kunge akamira munyaya iyi. Handizvo. Asi for now unoita zvatakataura kuti uite. Inini munda wose wangu ba. Izwa shamwari. Saka ipapo Ambeni musi watakatangana kuti decision ukaona panopiwa decision yakanzwika muno mukoti hatichinji decision. No, this is not an appeal. Unonzwa? This is not an appeal. Takapa decision, that decision stands. Asi ufarira decision, you must appeal against that decision. Unonzwa ndotambuya iwe ndipepepe. Saka yakazauya kwaMutasa kuno kumurume wangu apo. Saka ndinda ndakangomira. May 2024 pakaitwa episode musikira kuti mira imbotsanangurawo muti aiwa yatichadzoka kumashure tati episode kai episode iyi shamwari ichi achina chini. There's nothing up.
kugara pasina dispute. Auchipa uyasingatari pane dispute. Ndo issue iri kuchena. Iyo kwaurugara iyo hapana dispute. Pane dispute pauti ndepa uyasingatari. Aushandisa wazvene kuti ataure. Ndo zvauta kumanero. Advantage. Episode yangerisi. Ndiye munda wawe Episode yangerisi. ndiye munda wawe mazonda ari kuti ari kushungurudzwa pamunda pake. Episode zakandii. Saka episode ndei. Amen. Ndi mapepa ake angaenda uye. Ndiye akaitisa mapepa.
application episode. Application episode. This episode application, would have found out the code in 24. My idea code in 24. Yeah, EDP judgment. I know company. I don't run. Yes, this one the judgment. You aim to 24. It would be. Was so far that I saw Pana. Was issues to look at a pen judgment in people. Most of them. Even judgment is people can a mark in the Vaja Kwame justice. And I'm also not a new case. We need to appeal against judgment. And because I cannot change judgment. Judgment ilipo kale chauda kuita yeo kuapila because hauna kufara ni judgment yakaita sei yakapiwa uruza mtu hauna kufara ni judgment yakapiwa kana usina kufara ni judgment yakapiwa unoapila against judgment hiyo ndio saka kuti chienda kwa magistrate unoita appeal against chi decision iyoyo anditi magistrate zvachataura izvo zvochateedzera ndine kutaura kuti ndandikusikirirwa bakuna kuna kereko ndandikusikirirwa inini kanina ore kuna kereko ndandikusikirirwa because ndakutaura nyaya mamiriro yakaita because yakaiswa muDare muno munyaya ingai yakabhenda ini ndindakasa nyaya kwa Mambo Mutasa ngari acting ava vakauya vakasvikoona land vakazochinjwa Mambo muchipindwa imimi uya yakati ndashaiwa ndigirikini mapepa mabhuku akarasika imaminiti akatibvadzasa kuti anadza futi mari handitita tremo mazona igwashamwari ukatondoka tori panzvimbo kunotosunga Simon ndio Simon utoninya panapa ukatondoka utira kuti unosunga akapila nyama iye ari kutisungisa ndiye ari kusungisa aiwa ini nditotolasema ndanditozva kuti ndiri pairi pwe i apa inonzwa application granted as follows. The respondent and these assignees are ordered not to invade or erect treated poles on the said piece of land situated at the Table village. And the respondent and these assignees are ordered not to continue with cultivations on the piece of land or harvesting of fruit from the fruit and their disposal. Toda kubatsiraka zvino ukaita emotional ka zvobva kuti wari wari panapa wana hasha ba iwe wega ndone hasha urubva wafunga kuti wari wese wari panapa wana hasha ba iwe ndiwega ndone hasha iwe wega ndone hasha chiti wari wese wari panapa saka kana tikutsvaya kubatsira I'm trying to guide you because there is already a decision by a court ati ndiri kubatsira kuti unzwisise kuti apane decision yekoti zvinorevei. But you continue emotional azvibatsiri unongoenda kujeri uchisungudza maoko uri mukati mejeri uruzanuzva saka ndinoda kubatsira kuti uona shamwari kuti usapinde mujeri pane kuita maactions akazi usaite urunzwa chiita chinhu chinonzi ita appeal against decision yakapiwa namagistrate andikona haudzoki kwamagistrate because magistrate ndiye akatonga wakutoappeal against chi decision iyo kuhigh court usakaita izvozvo unosungwa necontempt of chi sandikutaura kubazwa inini handina dambudziko namai avo mai ava nedambudziko nemunin'ina wangu bhozi munhu wemunin'ina wangu haana kuhwa nini vakapiwa nababa tiri vakomana vatatu yakapiwa pake ichipiwa pangu murume amai vandenge akakumbira munda kwatiri babeda achaika 2008 babeda achaika 2008 murume amai aiuya achikumbira kwatiri tozvikutazwa namai avo iwe shama unoti nyaya idzokerere izvakapera mumwe izwa shamwari ungamboti challenge yako asi ungamboti challenge yako uchita zvaroita yako but isusu tinokwanisa kutoti izvozvi zvisatoende kumbaba utoende ujeri
kana ayo tinozviita hatinayo basa turakutsvaya kubatsira handika kuti kana nyaya iyi handiti yakatongwa apa ikatongwa apa ikatongwa apa handiti chisiyana nekwayakabva enda kupi kumberi kuitira kuti madecisions akapiwa kumashure aitwesei amiswe unokaza ndudza kutaura ndoda kubatsira but uramba kuti wanga unoziva but pasina charuziva kuti madecisions akapiwa asashande unofanira kunga waenda kumberi waapila then obva amiswa madecisions but as long as usakaenda kumberi ukaramba uri kutaura chete aya madecisions aripo unosungwa necontempt of court unokaza ndudza kutaura unosungwa necontempt of court because pane decision yapiwa yaunofanira kuteedzera yausiri kuita sei ndozvandikuedza kuti ndikubatsire nazvo chete ndosaka ndikuti uyu anonzi ani uyu anonzi Owen iwe unonzi ani iwe unonzi Trimo handiti saka inini ndiri kuti iwewe chiri kuti iwewe usaitwe pese pari kuya kukoti is because ndiwe uri kuti iwewe ndori kumirira chii munin'ina wako handizorikona saka iwe kana uri kuti iwe wakamirira chii munin'ina wako handiti kana paine decision yadii yapiwa itsanangure kune munin'ina wayo sezvairi ndodi kuitsanangura zvokuti uyo munin'ina azwe zvauri kuda zvaari kuda no ndotsanoti iwewe zvaunoita chandaa kuchikumbira navo chache kuti maybe kuti munin'ina wangu murikutadza kumupa kuti azwisise zvinhu zvakanaka handiti ndichakumbira inini kujairo zvijiri kana kupi wanoita zvesign language kana kutare teachers wamubatsire panenge nenyaya dzake wamumirire kuti wamuexplainere zvinhu kuti zvakamira sei because imi kana muri mhama dzacho ka muri kutadza handiti because at the end of the day uyu kawo ndiye acharamba ari kuita sei ari kutambudzika handiti ende chikundirwadza ndechekuti imi makapana nzvimbo pakachena pane pari kunetsa ndiwo mamaenda kuenda kune munhu ari handicapped ndiyo maenda kopa pane nyaya handiti imimo hamaenda kozvipa kosheya pakachena ini ndatika iyi nyaya yatisutanga mapepers arapa ane zvaari kutaura just follow zvokutaura nemapepers kana usiri kuda kufolowa zvokutaura nemapepers chienda chii enda pamberi handiti waenda pamberi handiti izvi zvakaitwa kumashure zvobva zvaitwa seta chii asaiti handiti nyaya yako yonzwika futi pachii handiti popiwa mutongo wakanaka ndozvanototi chienda muite chii izvozvo asi for now teerera chii teerera zvakanyorwa pai pasi ngozi usakadaro kana pasina pepa rakanyorwa rekuti zvaitwa set aside unosungwa ndozvandikuedza kuti ndikubatsira yes kuti pane two courts handiti dzine madecisions akafanana kuti kwaMambo kune decision yakafanana nedecision yapiwa kwani kwaMajesty handiti saka iwo kana usina kufara futi kwaMajesty kuita futi dare repachi ndinobatsira naro pamupasha hadzidi isandikutaura chete endai imi endai muite complaint ndaimbokumbira kutsanangura zvandiri kuonamurohwa mumunda kana muri kurohwa mumunda endai kumapurisa mumangari kurohwa because wari kurohwa yoita sei zvatopera kana maenda mumapurisa titauri ndaenda mapurisa musi wakati mupurisa wakati vari kutoramba kunyora piwai nhamba dzangu moenda pamapurisa ipapo mosvika moti mupurisa nhingi mupurisa uri pakanapa ndaripota nyaya yangu yekuti yakati asi mupurisa iyoyo haasi kunyora kana kuatenda kunyaya ndataura ndachaiwa vakasirasha magwere moenda kwamuri kuenda masvika ipapo mondifonera kuti mapurisa ari panapa ari kuti zvakati kana kuti hapana zvaari kuita ndinokubatsirai next case Noah,